with his fingertips, his forearms, his fists. He hangs my self-esteem over the lounge chandelier and locks my tongue away in a corner cabinet. Well, it's for my own good, he says. And you and I both know he knows best. So, you want to know how I got these scars? Crimson eyes meet purple fists on these days. I guess you could say we have a colorful life. His forearms, his fists, he hangs my self-esteem over the lounge chandelier and locks my tongue away in his corner cabinet. Well, it's for my own good, he says. It's for my own good, and so I dance. Over his clenched fists and beer cans, I dance still. I play possum as he curls his fingers around my neck. I dance still as he pulls at my vines again. Michelle, hello. It's for my own good, he says. Hello, hi, Violet. And you and I both know he knows best. You want to know how I got these scars? Angela Chepani, Brenda. Crimson eyes meet purple fists on those days. Evanis. I guess you could say we have a colorful life. Let's not kill it. Pamela Tegana, Tana. Buda Nyakabau. Nyasha Marufu, Murisei. Guys, name Munano Imbasanu. Right, Anna Imbasani, guys, I'm cutting the shoe and so married. Mamboshins go. And I wasn't sure if it's you hosting the live. I know you can camera, Dini. I want to name a camera. I know you can camera, guys, in Dini. Man's walk to Munano and get Choniso Maraire. Mamboshins go close to Choniso Maracanot in DH Choniso Maraire. Watch hands na Pamela Gumborare. Rave say, Ranani Pamela. I'm getting better. Guys, hello. Murise say, guys, how are you? Masquera say, Maneruma, Amuka say, Machimana, and you can go to Every Friday. Timbotandara. Timbotandara, Sherity Panupa Jairis Panap. Taka Tantara, Tandara, guys. Asi, Dawanda Katanto, Mandifungi Samusha, Mandifunga. Thank you, my sister. Thank you. And yes, it's Chiwaniso. Sure, the Chiwaniso. We asked Chiwaniso. Guys, I think I'm gonna and do Zaputi Muyimbu Yanga Chimba Papa and Dian. Can I Chiwaniso Gati Beje? Ndokupa 8 time ye 200 rand. Dinokupa 8 time Funyadon. Ndokupa 8 time ye 200 rand. Guys. And how's the leg? Messi, I'm getting better. Rave nani. And Chiwaniso. Okay, we'll find out can I Chiwaniso. We need at Chiwaniso. Ndikuwa na message yarukungo pinda pana parungoti gumbarise WhatsApp. Alright, chapindur. Sara ave nani zvanani zvazvo. Zvanani. Anengati Chiwaniso, guys. Chiwaniso nopa 200 airtime. 200 rand airtime. Andisi kuziva, but ndoda to find out kuti Chiwaniso because the kind of like sounds similar. Hands clean the camera. Alright. Mirror turn. Yeah, turn. I hope you eat it. Handy did you only so? Hands did you want me so live? Vivian, I missed you too. Hands did you want me so to go more? As a litiga, go down that way. Hands song, you know, Chichi.
song yanga ichiimbwa apa. Alright. Hands it's Faith M. Faith M ndiani? Chioniso. Rebecca Lois. Wow, no. Rebecca Lois ndichihera. Rebecca Lois ndichihera. Murunku. Hands vimba isimuto. Tunatamba game, guys. Until Friday, we just want to play a game. Yes, chairperson, what do you say? Hanzile disquanda. Anyway, zvakaoma. Hanzile dzaifuti, right? Miraitinzwe. I'm not sure. Asanenga gona right. The guy ndikwidze mari to 300 rand. Mirai ndikwidze mari to 300 rand. The guy ndikwidze mari to 300 rand. 300 rand 8 times. 300 rand 8 times. Mukati rand kwa isusu, alright. Vari diaspora 15 pounds local 300 rands, 15 pounds 300 rands. I'm here to find out. 15 pounds over the 300 rands, 15 pounds. And locks my tongue away in his corner cabinet. Well, it's for my own good, he says. And you and I both know he knows best, so you want to know how I got these scars? Crimson eyes meet purple fists on these days. I guess you could say we have cut the life. Salom day. My skin is a platter of fruit. He picks at these vines like Sunday dinner leftovers. He's always been a generous man. This whole house is plastered with his fingertips, his forearms, his fists. He hangs my self-esteem over the lounge and locks my tongue away in his corner cabinet. Well, it's for my own good, he says. It's for my own good. And so I 300 rand 8 and 15 pounds. Over his clenched fists and beer cans, I dance still. I play possum as he curls his fingers around my neck. I dance still as he pulls at my vines again. It's for my own good, he says. And you and I both know he knows best. You want to know how I got these scars? Crimson eyes meet purple fists on those days. I guess you could say we have got Is that okay? Guys, Amara Brown, Soma Mtukudzi, Pachiera, pane wechifo wataurwa
anzi Diana Samkange no Diana pane wechi4 ataurwa anzi Brown something anzi Brown imba izimuto and then pane wechi4 ataurwa anzi Boundless so vedu msadaro yeah all right Maja master saka guys mukunza ti vanhu vese mimi 400 matedza kuzati tese truza zati muimbi uyu ndiani tese tatedza kuziya kuti muimbi uyu ndiani guys munoziva kuti muimbi uyu mudiaries moziziva kuti muimbi uyu mudiaries munozviziva kuti mudiaries muimbi uyu saka mese guys matedza kuziva kuti ndiani guys 300 yangu mupocket ndawedzera from 200 to 300 ndadzisira mupocket 15 pounds yaenda matedza kuziva kuti ndiani mese guys ndavhara challenge makona kuziva right muimba ari mucomment section type aid muimba ari mucomment section type aid muone kuti Zimba tine talent guys we have talent tichavingo tina chihera vechirungu vari kuya pana panzi chihera tina chihera vechirungu Loisa Bova muchitaura waya anditika ari kuuya after uya apedza anditika Chengeto brand no Rebecca Loisa ari kuuya Rebecca chauya after uya apedza Rebecca will come zvino ndaivasikana madhayari zimboni dzaiwo chokwadi moti Rebecca hadisi pamiedzo kundisa pamiedzo dai kutaura chirungu kuda kutaura chirungu apa agoni shona initaura chirungu guys apana ndandaa kuti I'll take over this life ini kwa nitaura chirungu na Rebecca in chirungu Rebecca yagoni shona asi ndira kuvhuna chirungu kuwo ndo mutaura naye kuti kudii naini ina andigona muti anozichera ndikati aiwa chera hariti chirega tikuti chi rega tikuti hedu mamoyo nokuti wana chera shona wangu mutumidza kuti chera asi zvazvinoreva kuti chera zvorevei kwai I was named chera ndikati unoziva kuti chera vanoita sei unozviziva kuti chera vanoita sei unozviziva anzi Jema hanzi unoziva kuti chera vanoita sei palazomudza anzi so better you call me that mamoyo andika saka indazi muti mamoyo guys asi vanhu vanomuti chera indamuti mamoyo because ndaona kuti hapana kumira mushe asi guys panyaya yechirungu apakapa ndopaandiomesera panyaya yechirungu ndopaandiomesera please nokuti chirungu chachoka aindi zvakandiomera ini kuti ndinotangira ndichi kudini asi ini guys handavhuna regai kundiseka musandiseke please musandirekodha ndichivhuna chirungu because ndichangotochivhuna nhasi apa anzi Ed aiwa Ruth aiwa Miss G wakundikana wakonewa dewagona 15 pounds ndakanchipa munhu ane hama kuno kumaranzi okupa 15 pounds I knew kuti manga musingambomugona munhu yari mukati menyu ari madiaries munhu umwe ari madiaries haasi Rebecca I knew kuti mamusingambokwanisi kuti munhingirire mumunongi mumwe wenyu anzi Ruth Ed ngatione profile picture hayi Ruth asiriyo Ruth hausiwe Ruth hatiditsotsi arondibvunza kwanzi muri kuti nditi join how do I join gaiti mufonere fungisai ari mukati menyu kweni ndiri kuti joina live vanhu vakuone hausi kugona kuzati unojoina sei uri kutaipa 8 nezita rakanzi chii nobuhlesiwawa sibona kuti waraitaipa tiona ndisina handakuona noti vanhu sarungoti ed saka ndashaya kuti shaishaya saka ndashaya kuti shaishaya ndeuko right taipa tioni uyo muimbi mamunzwaka mumwe wenyu mudiaries guys mamusingamziye uyu right ndamuwana right ndikumuedza I hope kuti network yake iripo ndikukuedza sibona kuhle I'm adding you declined usadeclineka baya pakanzi accept ndiwo chibaya pakanzi accept right because I want to be busy naye and asi naye imboni yetso nduza ndikubvunza madharizi kuti
imini munoswera muchikomba nemunhu mucomment section munhu anoimba so ndaisa challenge 300 rand yangu apa 15 pounds apa anenge agona kuti munhu ndiani ndiri kumupa kushaya kana 1 ndachona kuti mari yacho iramba mari yacho yanga ichiramba ichingopitsirwa ndikawedzera ufunge ende unotori nerasta wena apa unoimba sechioniso maraire street ini ndatomborasika ndikati chioniso ndatomborasika ndikati uyu ndichioniso chioniso here dwe aiwa chioniso aiwa makuzondwanzira manje chioniso anogona chioniso anogona wamvue mavesezvishuwa makazvishuwa straight chioniso chaii ufunge ndaona vanhu vachinyora kuti nditwabamu ndichengeta kwai ndinoria ndafana kuseka kwai ndinoria kwai nomwe munhu ndinomuzanoria ndinoria vanhu vakazviomera comment section but anyway zita rake ka ina achamuintroduce gasvito semessage name rake munin'ina uya wadona kwawadona waita sei hanzi exactly look at manager inogara zvinondi uyu ndikataura neshona murungu haazonzwi zveguys haazonzwi ngataura neshona kwawadona aindepi futi ndikaindibvise comment ndakapina adonha futi atadza kuinda kwaenda kupi futi hanzi she's so beautiful yes she is hanzi kwaiva tikuzivise gaya panoimba sei inoita ndichioniso pafeya ndasati iwe mwana uyu ndiani enda kuyoutube ndikanomutsvaga wanike yezvo atiza futi kuwaindepi tinzwa kuti anombonzani shuwa hanzi ndinoria ende mandiseka ende ndafana kuseka asi vanhu musadaro chokwadi veduye musadaro munin'ina wedu noria munin'ina wedu but voice rake rakafanana ndirachioniso guys unotobhaiza uchitofunga kuti ndichioniso voice rake unotobhaiza uchifunga kuti ndirachioniso regai timunzwe vasati kwauya Rebecca wenyu wamakamirira hanzi invite again wadzoka usina green button now sibone kuhle now you don't have the green button now hauna green button wadzoka usina imbobuda palive ino yugodzoka imbobuda palive ino yugodzoka wadzoka usina green button hanzi Facebook yundiramba alright rega tiite so zvakanaka kuti uye panapa tinyatsokunzwa ari kuinvite but haana green button manje adzoka asina green button manje adzoka asina green button imbobuda ibva palive ino yugodzoka imbobva panapa ugodzoka but guys 300 airtime sha guys kuyatsopukunyuka 15 rand inonzi chi chete vanhu vekuyuk muidiko airtime handiti mune anonzi mawifi kwai nemurodzi arimo munenge muchingokonekta chete saka airtime munoidi munokuita zvemawhatsapp calling andisi andeipi regai timirire tinyatsonzwa anonzi lolo sky sarake anonzi lolo sky hanzi chize yambo munhu very humble ndachitaura naye anonzi lolo sky ndakataura naye zvangu kubva nezuro hanzi she open for business edi rega tinzwe ina handizivi we are yet to find out kuti is she open for business vana hanzvadzi dzavo garai dziri pastandby vari pakutsvaga ya adzoka naro manje green button vari kutsvaga garai muri pastandby ina handizivi pamwe anenge ari open for business kuti tinyatsonzwa kuti ari open for business here kana kuti haasi open for business uri kunetsa network yako uri kupiko iwe ndiri kuSouth Africa Facebook yacho nzwe yako ndiramba wandigonduke vamwe vako madirects vanga vasingakuzivi but navo vakuda kuziva chimbova mhoroso uchizviintrodusa kuti ndiwani. Hello guys, Inini, my name is Lolo Sky. I'm an upcoming musician in Zimbabwe. I'm based in South Africa and but I would just love to open up the base for Zimbabwe because that's my country, you know, that's where I was born. So yeah, let's get to know each other. Sakalolo, how old are you? I'm 25. 25. Wakatanga rini zvokuimba izvi? Like I think I was, as long as I can remember, I don't know what was the age, but I was very, very young.
Saka kose tisingakuzivi sevanhu vasingakuzivi music yako iripi iwe chigona kuimba kudai. Music yangu I've just released one song so far. I'm a new artist. To release and to start my musical career, but then now I've started. One song and I release it's already my musical platforms, iTunes, Deezer, even by YouTube. Saka Twitter chikura. Saka ndiyo ananishiriza here inembira. You see, that one that we performed 2 weeks ago in South Africa. I did a show and I hosted na Total South Africa ne Baseline. I performed this one. This one is not released yet, but then hangi ding enjoy released. Yeah, I'm not kutam. Saka regeti not to timbiro asidingi no sati izivi kana kuti izire no kandi na asidingi ndandimbo vene yoyi. Toda kuti iwo tirizi timbiro asidingi. Ndinatozwa asidingi yacho inonzi atisi asidingi patishona ndikuti atisi kutsvaga here or something. Amen. Kana kuti amen. Patishona ndizvo here. But pane mubvunzo wakakosha alright. Iwo mubvunzo wakakosha watiimbira song yako kune vanhu vari kubvunza panapa pamacoment section kuti uri open for business here kuitira tivaitira tikaenda maCV. Open for business. Toda kutonyasoita. Yeah, majari muri kwaeroko tiri kuda wedding guys. Saka uri open for business inga zvakanaka chose inga zvinofadza izvi. Muri kwaeroko vanurume muri kwaere asikachiti varume atisikire varume vayakadhirowa pamatoireti atisikire tukureva varume cheo wakwatuye varume mahumba mukakaeri nezvekuita open for business yemarket ya avisiri kuzvatiri kutaura wati kudi lolo mataura nezve open business yemarket ka aiwa ndikura open business yeni kutoti mukutaura nezve business kayekuimba imutaura yenyu zvemarket aiwa ndikura open business yenhingirikiri yelulas marriage yenyu now aiwa ipapapo ka patore munhu ari panyanga mandidisappointa ndafara kusingaiti ndikati muchatova madiaries tonokwamata tichautavamafara ndanzwa nekutaura kweyuti taikona mhani zvavi zvakuda kuita madiaries akuda kuzodla muchato zvotaura kuda kune munhu asi unokuuchezotsvaka kuti chai ndoupi uyu ari kunatsa kuchengeta here mumwe wacho aiwa anondichengeta kana kutondibikira mai vezvangu imi zviri kumberimi anobohwa kana azoinda uye uchitiudza panapa kuti uyayainda mudhayari handitika right so toda kuti utiimbirewo somo yako yeasidingi timbonzwa from kuti voice sure ndiwe timbonyatsonzwa from the voice chaichaire kana kuti timbokupaika tiza keke track yachona tingotipawo zvinzwisa zvokuti timbonzwa kuti ndiwakaimba asidingi toda kungonzwa ndiwakaimba asidingi muda kunzwa kuti ndindakaimba muizwa here haisikinyatsonzwika alright regai ndimbe okay this is the chorus yehangidingi hangidingi lokho ongipakhona manje hangidingi yeah hangidingi lokho ongipakhona manje hangidingi hangikudingi mwana voice aiwa iko ivoice ikona aiwa ivoice ikona asi uri munhu wechindevele uriwo kumanikaland ndezvangu ari ndevere my mom is Shonas okay ndosaka uri multilingual uchigona ese my languages aiwa ndinotirongobata kwese you know alright since we are mixed wamboita mashows ako ekutanga so far kana kuti usati wamboita mashows like uri kutombobhukwa here uchitomboita zvemashows or what kunoku yes I've had some success kunoku ndakaita show yandanataura nezvayo 2 weeks ago
It's a little better, but then kutanga in my own country, man. Zim doka sarira. You know, I've never done any show with Zim, and that's where I would like to start. But there's our Nash TV. Nash TV, what's Nash Mutarisi? We are Taita Talent Pano. But there's our Tinashan Totega, it's Nash Mutarisi. Tenavo Pada, I don't know about Zira, Tinashan Bananos, Gama Kudara, and Makaiba Kudara. Tinema upcoming and English Dambo Sumuzigo, what Tinashan Mutabamutaris, very way. In Boya, Stora, and we are Zimbabwe, Vanishungu, but coming Nikama, put my foreign lens. That is Mudrema and Nika. Take Guy Otinasham Sambo, Yambo in the Open TV. Timbona actually put from out Tilikumba, Timono, Panash TV, Chimba, and so on. To that point, and so on. Sagamuno, so far, could have been chat over and never patched. I'm not going to talk Puga. Okay. Very much so, yes. All right. So it's only a page by Instagram. All right. I think I also edit my Facebook page. You know, all my booking details and all the videos that I've done, my shows and data so far, Lolo Sky _ Lolo _ Sky. Lolo _ Sky. Okay. As in Sky is SKAI instead of SKY. Okay. Lolo _ guys. Lolo _ do Instagram name yake ne Facebook name yake kuneva noda kumufollow kuti munzwe zvakawanda guys ko YouTube ndiripo futi Lolo Sky guys Lolo Sky mujayari mumwe wenyu guys chimhanyawo munotsvaga Lolo Sky uyu mungoona kuti mamufollowawo mamuteverawo but chishuwo chedu ndechekudai so but ise vanhu vanoda kuzikama dai zvazvaita handisi kuti pangafambiswa sei kuti panoitwa mashows emazimbabwenzi aya chero vakutanga kune kukutora ivo vachikuitaiwo macurtain risers kuti muzikanwe muchizikanwa mucommunity yenyu antimaona because industry yenyu yakaoma iyi industry yenyu yakaoma ine competition too much competition zvinotodependa kuti who do you know unoziva ani very true hanzi underscore nechibhanzi chacho here zvakaoma ini okay pane munhu anyora underscore ye under nascore ya SC Lolo _ all right hanzi ndiyoyo ishi underscore let me see if I can pin it here underscore iyo ndo underscore yachona guys so I know kuti nezuro taitaura all right unogona kuzoipina here zvetechnology zvinenge pakupina madha inibhega ndichagi zvinondinetsa igationa veduwe kana varipo vakatarisa vanhu maproducers mamusicians and what not guys hoyo muimbi ushu hoyo muimbi guys tokumbirawo kuti mutore vana vechidiki ava muvaisewo vanongovhura maketeni vanoda kuzikama vada kuti industry yenyu yakaoma vaimbi vese vakawanda nokuti kuona zvivana zvidikidiki zvimwe zviri kuuya nefire nepower haikona ende unofanira kutoimba music ine meaning music inodiwa nevanhu unofanira kuita munhu wavanhu kuti udiwe muindustry but muningina handiziviwo kuti vanhu indoda kuti sezvo uri mudhaya uri kuda kusimuka mukubreaka muindustry uchangotanga ende ndoda kuti madhairis ambokupawo ningirikiri akupewo advice yavo kuita kuti tikufollowe chizi tikakuona wakurasika aiwa tinongoga kufollowa toda kuti madhairis pawatangira ndo paplatform watanga kuuya vakupewo just advice ekuti huona kamunin'ina tichakusapota kana wazokwira handitika kana kuti usarwe nevanhu handizivi kana kuti usazotivhairira handizivi kana usazoti kana takukumhorosa hausatibati maoko ina handizivi handitika toda kuti madhairis ambokupawo mashoko maviri matatu ekuti kana wasimuka kana kuti vachida kukubatawo kuti vakuitirewo zvavanenge vachida kuti uimbewo vanoexpectawo nokuti ndo vanhu vacho saka ukatuka vanhu vacho manje avauye pafeya avauye kuzokusapota vanokusapota ija they won't come because unenge saka unofanira kukama wakasimba navo kuti vadi vauye pane vakukorekta ipapo wotongoteererawo zvigadzirisa guys ndoda ngotora only 5 people vanoda kutaurawo nemwana handitika vamupewo
vamupewo advice semunhu ari kubreaka muindustry. We know kuti industry ine competition iri chafu yakaoma. It's all about who you know. Unoziva ani, uri kupi, ameno zvinoitwa kumaindustry kwavoko. Bai mwana kuna mumwe vanhu vakare vanogona kuimba chako chako nekuti nanhasi unonzwa kuti music industry but havazikanwe, havatombozikanwe. Ini tinavo vamwe vakaenda vandotoziva asi kuti yaso tinaidibeko sei vana vasiri kupinda pamhepo zvinonetsa handimaona. So only 5 people vanongouya shoko ipaiwo munin'ina wenyu mashoko ekusimbisa tigongusapota zvakare kuInstagram, kuYouTube kwake, kunonzi kuiTunes, wati kunonzi kuikune song yako hanzokuitisa iTunes, Deezer, YouTube zvese. Okay, vanhu vata zvokunyora macomments. Alright, mutombo vari kunyora hava atozowanda maningi kira chakawandisa. Vamwe vari kuti stay humble, vamwe vari kuti stay away from politics, I think. Politics. Vamwe vari kuti ita sawingi D, hanzi uite sawingi D futi yautitombe. Just be yourself. You are unique, stay humble. Right, that's a comment as well. Yeah. You are unique, stay humble, just be yourself. Usadyise vanhu tsoka dzerwendo. Ndakazodyisa vanhu tsoka, saka hanzi usaite izvozvo izvo. Handitika. So I think chiri kungodiwa kuti urambe uchingove zvauri munin'ina, ramba uri zvauri, uri humble wakadaro, ida vanhu vese ende masongs ako hanzi stay focused and what and from scandals, dear you go far. Maskandari, manje panyaya maskandari pani trick. Zvinongo maskandari aya uchida kunyatsozama kugara kure kana kutevera, unongozviona. Kuti kutsvaga. Maskandari. Ndakazona. Kutevera manje rinoita kutsvaga kuti uripi. Kuti uyesongo kati rikauya dhawa munin'ina of advice, this is from your sister to you. Justin, kunyarara kusikupusa. Kunyarara hakusikupusa. Ichaserema, ichasebenza. Iwo ukuza zvawakafambira industry andika itasere hanzi bvuma kupusa twava makadaro and zveshuwa ukabvuma kupusa ka you go far because ukada kuti ini ndakapenga ndinese mafanza acho aya anogona kutokonya chidango kutesta andiona vakangokutesta chikutokonya ka iwo boy vanotesta zvatopera music yacho isina kwaenda yatopara anditiona so yatopera ikati yatanga ramba uri humble. Handizi kuti chiri pere chimwe chanoda kutaura zvako kumadiaries before tisati taunze edu vamwe sisi vanoda kundiomesa panechirungu panapa tinandi tichigona nechirungu totoenda tombochigona zvanoita nechirungu tizivawo zvakaoma. Inini kanjura ngotenda. Thank you for the lovely comments, guys. Thank you for the support. It's going to be an interesting journey. Hopefully, tingetiri tasted throughout the whole journey. And I'm excited. I just hope everyone has a great weekend. Thank you for tuning in. Right. And guys, I'm looking for you one. So, advices. Can you please go and subscribe to Lolo Sky ku YouTube? Zakare follow here. Lolo Sky Score. Lolo underscore Sky. Lolo underscore Sky pa Facebook. Momteverawo muchiona zvinyuwani zvanopura. Please just follow it. Muma wedi patinoita mashows edu pano. She's there. Antimaona. Kana kuitawo zvake wotoendawo kwake. Let's go and follow her zvakare. Tichionawo zvaari kuita. Andika ane album rake rakavhura rakanzi inonzi inonzi iri album rakavhura asidingi. Andika asidingi. Guys, and I want support our guys. If you can just buy that on iTunes or whatever, please just go and buy your support the Munina way and Arkuchkoro Arimuno South Africa and asi arkuita music pasaidi anakubira munhu anakundamutsa muviri mustreet atiregante zvekuimba nokuti ndokune talent rangu kuti ndikwasodio kusustain a living and saka ngatimubatsire ngatindikuona vanhu vari kutega na Instagram and what not and what. Thank you my diaries, thank you very much guys, thank you nedoro wenyu tichiri pano chimhanya yemubva mangonofollowa mungonolike page yake Facebook mubva mamhanya mungonosubscribe futi kuYouTube mubva mamhanya futi mongoenda futi kuFacebook mubva mangonolike panenge akuita ningikiri yake. You are free to panenge akuita whatever vanongochita uko you share nesu pano padiaries sevamwe vako so that we see kuti chinenge chiitika anytime you feel kuti uda kuya panapa une uri kureleasa unoda kutanga kureleasira pano uya undibati toda kutanga kunzwa music so mwasati vainzwa vane mapati vane hanzi muri kumwe amarula akatingori madhayariziya vane mapati avo vane mikati vane chiva kuda kumubhuka. Okay, somebody is calling me. I think this is for you, not me.
Let me just take it. Right. Cola yellow. Cola yellow. Hello. Hi, what do you say? Is that Sis Melly? Yes. Hello. Yes, why? This is Melly. Hey. Murfa live. Hey. Yeah, Jimmy Chido, Jimmy Antiwasiwo. Okay. All right. Yes, I just want to encourage her to keep going, my baby girl. Yes. We can see you. Hold on for Sasha. Hi, Sissy Steve. This is Sasha, your little cousin. Hi, Sasha. Hi, Sasha. I just wanted to come on here and just tell you how proud I am of you. And I just want to encourage you to push on. And I wish you the best in your career. And I love you so much. We all love you so much. I love you too. Right. So I think this is from out of SA, down a number. I figure it's much they were so vanga vachida kutaura newe. That was so Yeah, it's so touching, eh? It's so touching. Nemakazi zako vari kukuwishira all the best in your music industry. So we just hope that you keep being yourself, right? Kune vari kubata kumichato kumapati futi kuti yauti Grace uti uri kuda takaziva kuti shuwa uri muNouth Africa. Uri kuti kupi kwacho South Africa? Ndiri kuJoburg. Auckland Park, Joburg. Asi loloka hauna kumira mushi. Unoda kushava mine munhu. Katine kapatikeda apa shuwa. Instead of kuti wakatudza wakagresa vanhu wakaimbira vanhu. Katiri more than 100. Wonyarira zvako ziva kuzodibata apa. Last week isana day yafura. KuJoburg kunai. Hanti ndingati kuti wakatogresa vanhu ipapo shuwa. That would have been nice. Maybe I'm not invited. I didn't invite. I think so we. Advertise pano one time kutaura pano one. Tasanoziva kuti nemuimbi wedisi pano. Oh my goodness. Anyway, don't worry. I'll make the next one. I'm going to my party. Don't worry. I'm going to my party to go. Number yako kuti ndipine apa vanhu takwenda na December michato yakawanda mapati akawanda vanoda kubata vanokubata kanamba zipi kuitira kuti kana uchida kubhuka ndokumbura namba yako. Alright, rega ndikupe. Ndinyore handiti. Kana kutongoshedzera ko nditongoipina kuno. Their business handiti. Wakunyora? Ndainyora. Okay. All right. All right. Who is it? Kana wakaisa munhu inonetsa kufamba. Pakupina apa ndova ne problem. Aiwa, kana ndo wakaedha muish. All right. Right. Guys, don't number yake iyo guys. Kune vakambata December asvika vari kubva kudiaspora tine vakawanda vari kuuya vasineli tikuuya kuti kusangana nemi kuita mapati kamusasiye mwana uyu itai kuti mwana uyu ave pazotiimbira akatakagara edu mumajakuzi kana kuti chimwe edu mashampopo tichikona ive diaspora iye achitiimbira zvake tichinakigwa isusu tiriko kunoko diaspora yakawanda iri kuuya yakati iri kuuya vakandibata tiri kuuya sineri totoda kuita mapati nemi tinenge tiri tii tinenge tiripo mwana uyu ouya otiimbira tonakirwawo aiwa zvanyatokufaya anditika and she's very likeable. Yes, she's likeable. Thank you for that comment. Thank you very much. So my sister, we thank you very much. I see I saw my comments. So let's keep, being united. The sky is the limit. So much. Thank you. Stay tuned. Stay tuned. Bye-bye. Bye. Guys, that was the Lolo Sky Watanga Tinai. By the way, you know why I'm chirunguwa in the Milan Bogazrida. Dictionary.
Hey, zvakaoma. Vechirungu ava. Hey, Rebecca uyu unoda kundisawo panguva yakaoma Rebecca. Rebecca uyu ka. Hey. Again, ngofana kuridza music Rebecca achiuya. Rebecca type inoda kundomboenda kutoilet. Inoda ndiende kutoilet yaRebecca guys. Muti ndichachigona chirungu naini. Muti ndichachigona. Zvara Rebecca woloisiwo kuti udangoti ndivhune pananhu handiseke. Kai ndingofana kusa music yake tichimirira Rebecca wacho Rebecca. Zvoda mutomboenda kutoilet izvi. Nokuti unoti ndabhizi. Asi Rebecca shuwa ka. Rebecca witi. Hey. Uyu watouya Rebecca wacho maiwe. Wikani. Ganipo Rebecca, let me go to the toilet first. I'll come back. Let me go to the toilet. I'm waiting. I want to be free. I want to be free. I want to make sure I am free. Let me go to the toilet. I'm trying to play your music. What is going on here before I go? Hey, Rebecca. Tabanda wa mudumbu guys. Zvechirungu izvi guys. Ko music ya Rebecca iri kuita sei? What's going on? Ndawamudumbu. Hanzi koshona hagoni munhu ari kunze kwenyika kudiaspora kwenyu kukuchando uku. Haambotohwi kana chishona chacho. Tabanda wa mudumbu mangu muchitamba naimi. Asi mune mwana. Rebecca, I'll aid you now. Now, Edu. Wait. Blessing day. Taita mudumbu guys, chirungu ichi chakangooma ichi. Tisaitiza chikoro guys. Umwe achinda kuclass taitiza guys. Ndaigotiza.
Koi kuita seko song yacho na deska. Shine magumo. Woman, Chico. Chico, na we song ya Becky, Chico. Ya Becky. She can sing, guys. I mean, when I come in your ration at chance, I see she has never been to Africa. As even the other say over and anybody that has hands gwishona uliliche atonzi gwishona zvachose atari kuuya mira unzwi atonzi gwishona haana chanonzwa uyu vanhu vakangomunyorera shona isong iyoyi but haana chanonzwa chishona daina song yake ipere precious mira song yake inyatsopera iri kuita ichikata. Alright, Becca, please, can you please type age, say hi, say hi in the comment section. Let me see you, because on that pinned comment you don't have a green button. She can sing, yes, she can sing. Becca, can you please say hi in the comment section so that I can see you? Becca, can you please, in the comment section, can you please, hi, okay, now I see you. Here we go. Shatanga, Chirungwish. Network aingonetse ere kupinda apa. Hi. Hi, Becky. How are you, Becca? How are you? I'm fine, and you? I'm good. Hey, Becca. I'm good, and you? I'm very good. Hey, we have been hearing this beautiful song, Becca. Hey, this song is so nice, man. So nice. But Becca, before we get into your song, can you please tell us who is Becca, where you are based, how old you are? Tell us more about yourself. Yeah, sure. My name's Rebecca Louise. I'm 27. I'm originally from Liverpool. I now live in Germany. And Something is wrong. Hold on, Rebecca. Hold on. We can't hear. Yes, we can't hear you. I don't know what is happening on your side. There's no sound. Can you hear me now? Yes, we can. Okay. You can go ahead. Sorry about that. Yeah, as I was saying, I'm originally from Liverpool. I'm 27. I've sang most of my life. I love the African culture and what it stands for. And that's why I decided to do the collaboration with Timothy. Okay, so tell us, Rebecca, have you ever been to Africa? No, never. Never. So how come you singing Shona so perfectly well? Who taught you? Because I had a good mentor, which was Timothy. Timothy taught me to sing, and we worked really hard. It was determination of wanting to learn Shona and how to sing. So, yeah.
Okay. So I also heard that they gave you a name, Chiera. So do you know, Yeah. I think I even gave you a summary of what the Chieras do behind the scenes. Do you know what it means? No, it's a totem. I've heard it's a totem in It's a Zimbabwe, totem. but I don't know the proper meaning. Okay. Do you have a totem of your own? Besides No. this Chiera thing, do you have a totem of your own? You don't have. I get called like Bekaizo or Becca. That's like my nickname, Bekaizo. Okay. So you only have a nickname, you don't have a totem. Okay, Chiera. So which one No. now are you gonna prefer? The one that I gave you, Mamoyo or the Chiera? The Chiera, they talk too much. They like fighting. They even control men. But these Moyos, they are so calm, so connected, so loving, and so beautiful. Which one would you prefer? Whatever my fans want to call me, it's fine by me. I like both names. It's fine by me. Okay, all right, fine. I like the But name you chose as well, and I like the name. myself, I'm going to call you Mamoyo anyway. I'm gonna steal you anyway. You're going to be Mamoyo from now onwards. Right. Okay, no So, problem. okay. So tell me, have you ever been from? When did you start singing? I've been singing since I was 4 years old. I'm from a musical family. Okay. So in other words, you're saying you have other songs that you have on your own without this Timothy Zimbabwean guy. Well, I've wrote songs at the moment. I don't just do gospel. I am doing gospel, but I also write love songs and inspirational songs. I've wrote about 4 new songs that I haven't released yet, but will release soon. I've also got a lot of African artists from Zimbabwe and South Africa wanting to work with me. So I'll be doing a lot of collaborations as well. Wow, wow, that is brilliant. So are you saying the song that you have been playing right now is the first song that you recorded? Or you have other songs that you have Yes. recorded before? No, this is No, the that's first the song. first one I've recorded with Timothy. But I've written my own Wow. songs, but haven't recorded them yet. Yeah. Wow, that's great. So how is it, working with this Timothy Zimbabwean guy? Because sometimes Zimbabweans can be a handful, very, very handful. How is it working with Timothy? He's an amazing person. He's so dedicated to what he does. He loves to inspire people around the world and bring people together. And Yeah. he's a really good tutor. Like, if I was getting something wrong, he would break it down for me so I could learn quicker. So yeah, he's very good. He's not hard work at all. He's very dedicated. He's very friendly. He tries to make it as fun as possible. So basically you're saying he's such a nice guy. Wow, that's what I wanted to hear anyway. That's what I wanted to hear, because if he had told me somehow we're going to call him to order straight away, because what we're looking for a good and long relationship with other, countries and other, people from different countries. Yeah. So anyway, he's got a good trick of, so there's nothing to say anymore. So just tell me, have you ever had any shows in the UK or in the German where you're staying, or what? Or it's just Say a again? song that you have released only? What did you say? Sorry? Have you ever been hired, or have you ever had any shows, musical shows in UK or in German, or you just released a song, an album, and that's it? I used to do shows with Timothy, so I managed to get some stage experience as well when I was in England last year. I was doing a lot of shows for weddings, for gospel Wow. purposes. Yeah. Okay, so tell me, this is a very a very crucial question, whereby so many people have been waiting, to ask you: Are you single, or you are? I'm not married. It's complicated at the moment. I'm dating someone. It's Oh, you're dating complicated. I'm someone. not married, but I'm Oh, with someone at the moment, but it's complicated. I'm not sure what's going on at the moment. oh, so it's complicated already. Yeah. So already, since it's complicated, you see that it will end in tears. When you feel, what's wrong, my dear? What's wrong, Rebecca, with this man? Are you in an entanglement or what? Is he a cheater?
I don't know. It's like it's a bit complicated because we're not getting on properly at the moment. Like there's a bit of a misunderstanding between us, but maybe with God's intervention we can sort things out. But I don't know. Like I said, I'm just kind of taking each day as it comes. Oh, so It's this guy is he a complicated. black guy or a white guy? He's a black lad. We were together like nearly 2 years, and yeah, he's from Benin, Nigeria. So it's a total. It's nothing to do with Zimbabwe, but yeah, Oh, he's from Nigeria. we were Okay, kind of because like. the reason why I'm asking this question, the reason why I'm asking because we would like not only me, and not only me and some other guys law in Zimbabwe. So that you can, we've got so many guys, decent guys, big, giant, with warm-hearted, big hearts here, so that you can, at least somebody can just come and, propose to you, and then you can be our in-law in Zimbabwe. That's why Yeah, I'm we never know. asking. We'll see what happens when I come to Africa. It's just like When are you just coming? taking it each day as it comes. Well, we're planning to either come in December or January. We've got shows lined up in Cape Town and Okay. Harare. Uh-huh. Okay. No, we'll be waiting for you. I hope when you come, Rebecca, you're going to tell me that we are there now so that I can put some CVs together of all these guys that really wants to marry you. And then we can sit down and then we can sit down and look for the potential one to see which one is the potential one. Because some other ones are shurugis. Do you know the shurugis? You don't No. know the shurugis. You don't know these shurugi guys. Okay, when you come to Africa, I'll tell you about them. These shurugi guys, I'll tell you about them. I'll tell you about them. But anyway, let's go back to your music, right? I see when you were singing, Shona, you have this thing of like, I don't know, you quickly got hold of Sha when you are singing. I just wanted to do us a favor here. Can you please sing the part that you're saying on your own here on the platform without Timothy? We Okay, want to sing. Yes, we okay. want to hear. Yes. You want me to sing my part in the song? Yes. Yes, without Timothy. Okay. On your own. Yes. Okay. Sunny shakanaka ininda vakienta kuna baba till Shara shakanaka. ininda vakienta kuna baba till minaye sorai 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 till minaye Zimako perishinu, dingadadadino mainini, hi hi perishinu, say chingu sunganira, bakutuke bakuseki bakushira puti shinu maturo, shinu shashinu repurasi shinu mangumo. Guys, please give her some love and likes, guys. Give her some love and likes, guys. Give her she's good, and your voice is very, very, very smooth voice, very beautiful voice, very beautiful voice. And the collab with Timothy, I tell you, it's excellent. This is a brilliant song. At first, when I heard your song, I was like, no, man, this girl, I think she's from Zim. We used to have, we have white people in Zim. So I thought maybe Timothy is just, lying to me. This girl is from Zim. But when I listened to it carefully, when I heard this shasha, I said, no. When I spoke to you, I said, no. She has never been to Zim, I believe her. But she's very good. Do you know the meaning of the song? Did they Yeah, tell you it's what it means? basically going from a bad life to a good life. No matter how many people get you down, always believe in yourself and believe in God. Amen. Amen. God is everything. Hallelujah. Always believe in God, Amen. not believe in man. So Indeed. are you a Christian? Yes, I'm a Christian. Okay, all right. Okay. So you're coming from a Christian background as well, right? Yes. Becky? Yes.
Okay, all right. No, yeah, no, I can hear you now. You had frozen a little bit. I can see people are liking you. I can see the love and likes. People are pouring love and likes. Like, I don't know, but you guys, you got favor. When it's me, you don't give me this love and likes. Now, because there is Rebecca here, you are pouring love and likes. Like, I don't know. You guys, I'm so disappointed in you. You got favor, oh. You got favor. You are not okay, oh, you people. You are not okay, oh. But oh, listen, so tell us this music of yours. Where can we find your music? If somebody wants to buy your music, where can we get it? It's on YouTube, and I think it's on Spotify and Amazon. Amazon. Okay. What's the name of the YouTube channel? If you type on YouTube Timothy Nguema featuring Rebecca Louise, it'll come up. Okay, so they just type Timothy Nguema and then it comes out. Yeah. So that's where, don't you have a Facebook page, Instagram page? It's just a YouTube. We have a page, Timothy Nguema Believe in Souls, which is going to be our music page. And you can also add Timothy Nguema Watch, which is Timothy's page, and you can add myself, Becca Louise, which is my page. Okay, so guys, you can also go to Timothy Nguema on Facebook, guys. Let's follow also our brother and our Makoti, our in-law, our Mamoyo from Liverpool in UK. Let's follow them there. That's their musical page where they're going to post everything that they are going to do in their musical career. If you go on Instagram as well, just Timothy Nguema as well. That's their YouTube channel as well. Let's just go and subscribe. If you want to buy it, it's on iTunes. Yes, and Amazon. Okay. And Amazon. And Amazon as well. You can buy it on iTunes and you can buy it on Amazon as well. Yeah, that was a very brilliant song. That's a very good song, guys. Let's hear the song one more time, guys. Let's hear the song one more, guys. To those who just joined us, let's hear the song one more time. Okay, let's hope this time it's not gonna be a hassle. I don't know whether it's my network or what's going on. I'm not sure. Right. Listen. Oh, the name of the song is called Ndirarame Naye, guys. Ndirarame Naye. Ndirarame Naye is the name of the song, guys. Ndirarame Naye. So let's just go and buy the song on Amazon or iTunes. Let's listen to the music again once more. The video, guys. What's going on? Is it my network or is the music there on the YouTube? Do you have any idea, Rebecca? I don't know. Maybe it's my network or I don't know. Wow, what's going on? What's going on? Okay, do you have it there with you so that you can play from your side? Yeah, I can play it. Yeah, I can play it 1 minute. I think let's play it. Just play it for us from your phone or whatever. Okay, 1 minute. Because I think Okay. Yeah. Let's get to hear it from your side. Just 1 minute. Okay. This is a brilliant song, guys. This is a very nice song, guys. Can you hear it? Yes, I can. Again. The video. Oh yeah, let's see the video if possible. Yeah.
Wow. That's a beautiful song. So, Rebecca, if people now, as you know, we are approaching festive season, people might want to have parties, people might want to have weddings.
and they're in the UK, in Germany, or in different other places, and they want to get hold of you so that they can book you, where actually can they contact you? Can you please have a phone number, your public number? Yeah, I can put my phone number in the comments. So if they want to book me for a party or something or anything, they can just feel free to message me on WhatsApp. Okay. So can you just please write it in the comment section so that I can pin it? All right. I've just done it. Just there it is. There it is. Right. Guys, this is Rebecca Lois. Rebecca Lois with Mukoma Timothy. Timothy, I forgot the surname, guys, but you have heard their music. It's actually excellent. It's actually beautiful. She can sing. They can sing, both of them, guys. Let's support them. They are, you know, she's one of us. You can see she's a year on diaries. She's one of us. We are going to teach her Shona. She's now Emma Moyo. She's now Emma Moyo. She's going to be here in most cases, and we're going to keep on teaching her Shona. Already, Brother Timothy is one of us, guys. So there's no reason for you guys not to go and, you know, subscribe to their YouTube channel or to just go and buy their music, guys, because he's one of us. Isn't it? Our motto is we support one another. This is the support that we're talking about. Guys, I need you to just go, and if you've got money, just go on Amazon or iTunes and buy the song, the music. Guys, if you want to book them for any function, parties, weddings, church functions, because they sing gospel music, there is the number down there that I've pinned. You can actually contact her. They work together, and then she'll tell you what to do from there. So, Rebecca, thank you very much for, you know, gracing us with your presence here on Diaries. Are there any words that you want to say to the people watching you before you go? I really wanted to say thank you for so much support that everyone's been giving me, and thanks for the love. And I'm really looking forward to traveling to Zimbabwe and South Africa in December or January. So yeah, I can't wait to see you then. And yeah, thanks so much. I can't wait to see you too. I can't wait to see you too. I can't wait. Anyway, I'll be having my chikichori waiting for you here this side. And I will be about to make sure all these shurugis, they don't come near you. You must ask Brother Timothy Ngwenya, what are my shurugis? I'll be there to be your bodyguard, you know, your bodyguard. I'll be there. I'll go to gym so that I'll be having these big muscles. When you come, I'll be walking around with you so that these shurugis, they don't come near you, you see. So thank you very much, Rebecca. Thank you for your presence. We hope to see you again whenever you feel like coming on our platform. It is your platform as well. Whenever you release something new and you feel like you want us to share with other people, or you feel like you want to come and release it here on the page, it's also your page. This is a love page, a Mamoyo page. So you just come anytime and you tell us, and then we just give you the platform. You do your thing. Okay, I have one song that I'm going to share with you. It's in Shona. Maybe you'll know. It's quite a popular song. It's a gospel song. It goes, Dino Shamizwa Kwasho Namaba Samakoru Akai Tiwanimi Osea Nurumita Okaru Enyamawari Unusha Miswa Kwasho Okaru Enyamawari Unusha Miswa Kwasho Kana Narangarira Mabasa Hekuenda Kanando Rangarira Mabasa Hepanika Inobu Dami Sodi Kanando Fungaimi Inobu Dami Sodi Kanando Fungaimi Rumbi
now you're putting me in spirit. I love the song. I'm not a good singer, eh? I'm not a good singer, but I just felt like, let me just sing along with you anyway. Yeah, No, it's very welcome. Thank you. they are teaching you, something very, very, very beautiful. No, Mukoma Timothy, if ever you're watching, please, Timothy, when you keep it up, you're doing a very brilliant job. Instead, we have people whereby, in different communities, when you see somebody who doesn't understand your language, you know what they do? They tend to teach the person nasty words, and they tell the person what it means, but basically it won't be meaning what exactly they are teaching them. They're teaching nasty words. So I'm so happy to see that Shona, you are singing, gospel songs, and definitely we are going to support you, girl. We are going to support you guys. Thank you very much, and have a wonderful evening. Thank you very much. We love you too. God bless everyone. Bye. See you. Bye. Bye. Right, guys. Indandatopinda mumweya ini guys, ndandatoveko kumweya guys, ndandatoenda ndandave kumweya guys, amenenyu muchasara ndandatopinda mumweya guys, ndatozirega ndichigurira panzira because zvanga zvatoipa, ndandoda kutofulowa ikoko kune dzedenga idzi dzemweya idzi, ndandotosvikako haimi zvakaoma vediweka. Izvi zvinonakidza izvi guys. Izvi zvanzi one last song please back. I think ndiyo yakanhingirira tina chiedza restimaikeza aiwe tisiye zvediwe chiedza azi I think ndo song yaanoziva guys. Acharamba achidzoka pano, anditika acharamba achidzoka pano guys. So guys, ininika ndinokutendai guys, let's support them. Mukoma Timothy Ngwenya guys vari kushanda nemwana uyu, anditika zvinonakidza sei kana marudzi achibatana kudai. Ini ndozombofunga deeper, I go deeper, ndozokubatikana kuti isusu maZimbabweans pachedu, we can't unite. We are there to pull each other down. We are there to destroy and tear each other down. Look at Mukoma Timothy. He has set an example. Andika yekuti vakanobatana nemwana uyu woku UK, andika vakanobatana nemwana uyu vakati let's do a song together. Vakaita a song. But isusu pachedu atikwanisi kuti tibatane pachedu guys. This should be andika a wake up call. This should be a wake up call really guys. And we are now international. Isusu tatove nevarume vedu pano, ende kune varume vese vari panapa vari single varikuda kudini, varikuda ku anzi song inozindirareke, let me pin the song ish ndimukoma Timothy Ngwenya ava guys. Kune varikuda varume vese varikuda kukanda maCV yavo. Indi kunosangana naRebecca namukoma Timothy pana December kuCape Town. So mugara mandi pamaCV yenyu, indogara ndaona ndikagara ndakugugula izvozvi nguva ichiripo, kana kugugulai chichiona ichi hamuna here vakadzi, hamusi machitasi here, hamusi mashurugu here, ndichikugugulai ndichirasawo kumaCV yenyu asingaiti, ndotora mapotential anoita, ndosubmita kuna mukoma Timothy, togara pasi andika muboard meeting, toonesana kuti ndeupi unokwalifaya kuti angatitorera Rebecca akatipinzira musha wedu weZimbabwe. And timashuona. So guys, ndo vanhu vatanga tinawo nhasi tichida kuti tinzwewo, ngativasupportei guys. Let's go and buy their music guys. Music yavinonakidza. I wouldn't mind playing this music over and over, and actually I'm going to play it kakawanda music guys. Ndichatoiplaya kakawandisa kakawanda. I wouldn't mind playing this music. Inonakidza music yavo. Kune vaya vanoda zveshoko raMwari, vanoda zvegospel, uyo music waburwa uyu guys. Ngatimboplayewo zvinyuwani. Tingosangorambe tingoplaya zvinhu zvisharo zvatakanzwa kudhara, tichingokura tamba tichingosimudzira ivavo. Ngatimbosimudziraiwo maupcoming artists aripo vari kutsvaga kurarama. Havana wavabira, havana wavapazira imba yavo, vari kuzvishandirawo simba ravo kuti vakwanise kurarama. Handitika ndo vaimbi vatanga tinavo muzuva ranhasi. Handitika tichida kuti tinzwewo zvavanotipakurirawo zvavanazvo. Asi ndofunga kuti inini vachandihayawo kubhendi ravo, nokuti ndinenge ndachigonei ndozokuenda discord angu ndiri kumasure uku. Hanimaona ndozongodawo zvidiscord ndiri kumasure uku, asi ndichingobheka up ndiriko kumasure ikoko, ndichingomiramirawo ndiriko handimaona kumasure ikoko. Asi pana December mamunzwa ndichiwirirana naye pano kuti ndinenge ndiri bouncer. Starting from Monday ndichange ndichinda kugym kuti ndinoita masuro dzangu dzinenge dziri dzekuti kana auya ndinenge ndakadai. Hanimaona anoita bodyguard because mashurugwi atonzwa panapa padiaries, atonzwa kuti munhu ari kutopinda muCape Town nemuZimbabwe, ndinenge ndiripo ndakadai.
ndichimira chako chako ndichiti kana ukada kuuya uchi ndichinonga ndichirashira uko ndichinonga ndichirashira uko ndichinonga ndichirashira uko mashurugwi andichika ndozvatanga tinazvo nhasi. So guys, ngativasapotei. Tanga tina Lolo Sky, tanga tina Rebecca zvakare andichika namukoma Timothy andichika ndo vatanga tinavo muzuva ranhasi. So guys, ndinokutendai. Inini rangu basa guys ndirori upcoming artists vanoda kuuya vachida kuningirira vachida kuzvimaketa. Ini ndo basa rangu, inonzi endorsement. Tinotokuindosa andichika I endorse you, ndinotokuindosa. Tinongoitawo patinogona ipapo tichingodaro, asi Mwari vedu havanyadzisi andichika Mwari vedu havanyadzisi, vanotarisira vavo anditi. And then zvakare kune vanhu vari kuUK imi takupinda munguva yenhingirikiri yekuti Christmas yakusvika. Zvotopinda kudai kuUK kwamuri kokoko vamwe venyu muri kutambura kune andiko kuine kwanzi mpedza nhamo imwe inonzi chiyama inozvi zvinotengesa magroceries. Tine mudhiaries zvakare, madhiaries esai hanzi itaika zvite naRebecca naCindy. Unoda kudiko Cindy? Wakati zvidiko riCindy? Wakati tiite seiko iwe? Rebecca ndewedu uyu ndimamoyo. Cindy anotengesa mahambers guys. Zvamunoita imimi hanzi food wahamba for 25 pounds inenge yakamira so. Unongotenga kwaari andika kana ukatenga kwaari anditi iye ozodi onodhilivhara kumba momupa address I think ikoko kuUK iye odi zvonodhilivhiwa kumba. Saka food wahamba yake 25 pounds yakamira so andichika panenge pane 1 kg yesafe, panenge pane 2 kg red seal white rice, panenge pane 2 kg sugar andika hallets yaya, panenge pane 2 liters mazoe orange crush andika panenge pane 2 kg gloria all purpose flour, panenge pane 1 kg Zimbright laundry bar, panenge pane 12 ma 75 grams royco usabi mix, panenge pane 1 kg fine salt, panenge pane econo andichika 2 by 400 one ngari 2 ma 400 emaspaghetti andichika. So hanzi izvo ndo pavanodi ndo package yavo yavana imudiaries ndo package ye25 pounds ishi. Imimi munongomubata mobhadhira mari dzenyu kwaari zvinhu zvoiswa kuZimbabwe kudzimba dzenyu kune vabereki. Handiti Christmas yasvika kuti vabereki vakaropafadzwa zvavo nevabereki vavo. Isa hatichina vediwe takafigwa nevabereki kare tiri vana vadiki tichikura tichiri vana vadiki zvokuti hatongovenekisa kungovaondora pamapikicha. Saka kana vanenge vane vabereki vavo please vakoshesei vabereki venyu, batai vabereki venyu nokuti ndokunobva makomborero enyu. Saka tengai magroceries aya. Then koita imwe zvakare luxury hamba hanzi ndeye 35 pounds ishi. Ye 35 pounds inenge ine 1 kg safe, inenge ine 2 kg red seal rice, inenge ine 2 kg hallet white sugar, inenge ine 2 liters mazoe orange crush kana kuti blackberry, inenge ine 2 ma Elegance petroleum jelly ma original 100 grams camphor K, koita 2 kg Gloria all purpose flour, 1 kg Zimbright laundry bar, koita 12 maroico mix zvakare, 2 liters Zim Gold cooking oil, poita 2 ma 1 kg ma fine salt, poita 4 ma econo spaghetti, poita 6 ma 1 liter antika echimombe. Hanzi muUK vanodhilivha here aiwa. I think she operates in UK antika asi zvidhilivhiwa kupi kuZimbabwe. I think she operates in UK. She's hustling antika she's hustling. Ano munobhadhara mari kwaari iye hamene medzi dzake zvaanozoita kuti zvinhu zvowanikwa nevabereki vako chi sezvamunongoita kuti munotenga zvinhu zvezvo kune vana malaicha.com vana chichichi zvinhu chiiswa kudzimba dzenyu ndo zvaari kuitawo. Pozoita yebulky ningikiri yebulky kwai bulky buying inenge na red sea hanzi nemahati marice 19 pounds, sugar 20 kg 22 pounds, Zim pure gold Zim gold drama cooking oil 16 liters, cooking oil 24 liters 30 pounds, koita homemade dovi peanut butter dovi rekumbai andichika 12 mabhodhoro 375 grams 13 pounds. Nami kana chinzi 13 pounds imari yakawanda
yakawanda here tinoisa kuti shoma shoma toita kuti 13 rand kuti 13 rand dovi here 12 mabhotoro edovi 13 rand zvakachipa zvikana zvakadaro handizivi hangu kuti pound 12 13 pound imari kumarands. Red Seal Power Food Pro Band Self-Raising Soap 13 12 13 pounds. 2 dressed chickens haha ngeke idzi ngeke dzakachipa idzi. Aiwa ndandafunga kuti $8 8 pounds 8 pounds mari. His patience ko give more aisa number ndei iyo number yako iyo na give more number ndei koita makreti ramazai 3 pounds. Potatoes 15 kgs 11 pounds. 10 kg huku 5 pounds. Kune vanoda kubata anditi zvakawanda guys zvinhu zviri panapa zvinhu zvakawanda zviri panapa. Vanoda kubatawo musikana uyu nyorai nhamba anditika vanoda kubatawo musikana uyu ari kuzama kuraramawo ariko Zimbabwe idzi. Saka zvinozoita sei zvinotengeswa nemapounds nhamba dziri panapa ndedzekuzimbabwe panofamba sei apa panofamba sei because nhamba dziri apa dzakanzi conduct Joanna uyu inhamba dzekuzimbabwe kana toda nedze-UK handiziviri kainongodzidedzera pamwe nedze-UK 077 04 466 350 ndo nhamba dzake. Hands 13 pounds is expensive handizoziva hangu kuti kumarands imari 077 but zvingave expensive takura zvokunosvikirwa pamba iwe ugere hako zvinhu zvokonodhilivhiwa pagedhe kungononzi pagedhe pipipipipi takura akutengerai grosari renyu iri uyai mutore henyu grosari renyu apa zvingadhura handisiva hangu ipapo 077 04 466 350 ndo nhamba yacho. I hope muri kunyora pasi muzokubata mega handitika musahoti mangwana takapa meli mari andika because mela habati mari indobata mari yangu yevaendorsement kana wauya kuti ndoda kuindosegwa ndokuchaja nokuti ndo yangu iyoyo ndo yanewe palife pano tokumaketa anditika right 077 04 466 350 UK number right rikaindipine yanenge yanyorwamo. Let me remove kiriya mukoma Timothy okay and the +44 area code okay +44 ndo na area code yacho +44 saka UK area code +44 guys saka ngatisupportanei guys, let's support each other, let's support one another. Antimaona ndo zvinhu zvatogona kuita kusimudzirana izvi pane kungotsikirirana kungotsvaka kuti ningi wazodii ningi wazodlei kumba kwake ningi wazodanana nani ningi wazorara nani ningi uchingopedza uzodai kubank account inenge chingori kana wangosiya iri 00 unongowana iri 00 at least izvi ukatomhanyisa izvi kaizvi uchipedza unenge wavaneka 5 pounds muhomwe. Andimaona unenge wavaneka 5 pounds muhomwe. Andimaona pane kuti nditsvage kuti zvazofamba seitakura nepi takura wazovata nani takura wazodlei kumba kwake wazobonekwa pakona apa akamira akadai 00 hakuna chinowedzera mabank account but ukaita zvinhu zvakadai tikasosapotana aiwaka 5 pounds ainongwi pakupedza kumba wanga usingakanongi anditimaona. So instead of us wasting our energy, our negative energy on negative things, we are here to make money guys. Tiri kuma foreign lands tese kuma foreign lands kwatiri kungave kupi kana kupi takauya kutsvaga mari in social media entertainment takauya kutsvaga cash anditimaona. So rather udzingirira nekutsvaga rand dzingirira nekutsvaga pound chichara kudai so vari kuma shifts vari kuona vari kutsvaga dollar vamwe izvozvira itinavo vari kumashifts vari kuona vari kutsvaga rand umwe ari kutsvaga pula umwe ari kutsvaga Namibian dollar zvichienda zvakadaro ndozvatakafambira andimona. Izvi zvinodarika izvi zvefacebook izvi mangwana sukanogona kufuma kangoti ga saka mashoko akada tingokurudzirana nditika guys ini ndine girazi rangu randiri kuzvingira iri
randakatengerwa nemadhayaris ini zvondoita ini ndaakuinda handitika muve neziva rakanaka guys. Mwari wakuitirai zvakanaka. Take care of yourselves. Muenjoy holiday guys. Tosangana zvakare nemusi wemanje. Hanzi does she charge delivery fee? Juliet, I think number tora so that mutaurirane zvakare munyatsonzwisisana. Chitora number mutaurirane kuti munyatsonzwisisana. I think ndo zvinoita Juliet. Tosangana nemusi wemande guys. Pane nyaya yanetsa vanhu vakawanda vari kungoya nenyaya 1. Nyaya yemaspiritual husband kuti Sis Melly ndikurota ndichivata nemunhu. Sis Melly ndinofuma ndakazodai ndakazodai. Don't go. Aiwa Cynthia chirega dide ndagoda nanguya nevaimbi vangu vavira. Andowana ndikurota ndichidai mototi nditofuma zvichiitika. Nditofuma ndakatonyorova ndakatota ndakadididi. Zvinhu zvakawanda zviri kuitika. Yes, Takura she's selling in pounds because ari ku-UK ikoko. So ndoni yatenge tinayo nemusi wemande tinenge tine vanenge vachitibatsira kuti zvinhu zvemaspiritual husbands zvacho izvi vanhu vanovata nevanhu havatisingazivi zvopera sei tozviita sei zvopera sei guys. Saka kana uri kusangana nazvo nyaya yako yemaspiritual, uri kusangana nenyaya dzemaspiritual husbands, uri kusangana chinhu chinovata newe usiku wakavata usingazivi, wongofuma makusina ukati twamukadzi usingazivi guys. Stay tuned nemusi wemande andika uzonyatsotinzwisisa kuti zviri kufamba sei, chii chingava chiri kuitika zvakare zvinopera sei andika. Kana kutondibata kuwhatsapp tinzwisise kana kuti une nyaya yanoda tosheya iyo yekuti zviri kufamba sei maspiritual wati iyoyo tinzi because yashungurudza vakadzi vakawanda. Asi ndanzwa varume ini vachiti tine spiritual wife, handisati ndanzwa vakazara kuwhatsapp pangu vakadzi. Tokumbirawo ndanchiona live takadzita kudhara dhari zichitanga but vari kuuya right now vachiti takaona live vanhu vaiti vari kuda vaibatsira nyaya dzemaspiritual wati saka ini zviri kundinetsa. Ine chatozivi nevanhu vaivopalive vewo kuti vaitaura nezvazvo ndivanani. Ine chatozivi vanhu vacho vaibatsira saka kutotanga futi panyuwani ndotonoti zvawanda vanhu vari kuramba vachingodzoka kutotanga zvepanyuwani kuti 1 anoona kuti vanhu vabatsirike hanomazviona because zvakangooma kungovata chingoshungurudzwa kuti mukadzi nechinhu chausingazivi kuti chii chakabva nekupi. Pana sandaona murume avo achiti ndetiwa spiritual wife zvongoreva kuti zvinhu izvo handizivi andika. Asi change tine munhu anenge achitiudza nekuti zvinopera sei zvoitwa sei anomaona kuti zvipere because vakawanda vakadzi kunogona kuve kunyara kutaura zvenyu but vakawanda vakadzi vari kushungurudzwa nezvinhu izvi. Umwe anenge achitokuwana mukuda kungorota but zvinenge zvichitoitika from what I'm now observing zvinhu zvinenge zvichiitika guys. Tosangana zvakare nemusi wemande. I hope handaku izi number dzake ndipini number dzake. I hope ndafunawo zviri nani, ndafuna hangu asi ndafuna zviri nani. Takabva kuchikoro kwakare guys, kwakare plus ukatitswana ndototaura chirungu izvi titozvonera panext bill. So guys, muenjoy weekend yenyu, muve neweekend yakanaka. Na12 musakangano kune zvakawanda zviri kuitika na12 manheru. Tine mapowerful prayers ari kuitika manheru, zvinhu things are happening na12 mufunge. Vamwe vazhinji vanenge vakarara but na12 kana uchikwanisa une dambudziko rako tune in andika. Panouya apostle vaiva vachiti vanhu vachinamata pano 12 munamata 12 une power unoondaongora masvingo eJericho. Muri kunzwa munamata wa12 une simba une power. Zvauri kuti ndanetsa ndatambura chimboya uzame kubatana nevamwe panguva inonamatwa nevamwe na12 because munamato wa12 power une simba kubvisa zvakaoma. Anoona ngatisangane na12 guys patinenge tichita sei tichipfuurira mberi nekunamata midnight maprayers edu. Mwari akuitire zvakanaka. God bless you.